akamangara ndiani Ngava vese kula vagara. Akamangara ndiani. Muzukuru kupinda ndemu. unonzani Kelvin ndimu. ini ndinonzi Kelvin Ndimu Ini ndinonzi Kelvin ndimu. auya mudarira mambongezi Ndauya mudarira mambongezi. makamangarira anigara zve Lesmo na Crispin ndimu na Arona. ndakamangarira Blissmo Crispin naRoni Ndimu Ndakamangarira Crispin ndimu. Crispin ndopi? Na Blessmo. Blessmo ndopi? Nani futhi umwasho? Ronika Msunda hapo. panyaya yezvinhu zvemufi panyaya yezvinhu zvemufi ndataura chokwadi changu chese ndichataura chokwadi changu chose ndikataura makuhwa ndinowanikwa ndine mhosva ndikataura makuhwa ndinowanikwa ndine mhosva Mwari vandinzwe Mwari vandinzwe idzimi igondinzwa idzimi igondinzwa aitatendezvirai bhuku Janet ndio Janet ari kusaidira vanhu vekuripota here. ndipamiti Otilia Ngome Janet Kelvin Ndimu Otilia ndio So maplaintiff vari pakati avo. Madefendant ndeuyo one ari kumapeto ne1 ari kumapeto. Alright. kana padefendant wangu wandine vananzi Crispin Ndimu ini ndonzi Crispin Ndimu Crispin Ndimu. ndauya mudarira mambongezi ndozvidaira zvandiri kumhangariwa naOtilia naJanet naKelvin Chizodaira zvandiri kumhangariwa naOtilia naKelvin naJanet. ndataura chokwadi changu chese Ndataura chokwadi changu chese. ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe Mwari ngavandinzwe idzimi igondinzwa idzimi igondinzwa. nyaya yavo yakaforwardwa ichinzi family dispute saka hapana kana chimwe ndingamire sapipi ndichitaurira mambo ndokumbira ivo kana Otilia naJanet naKelvin achakutungamirai kutura nyaya iyi ndiani ndiwani Janet Ndimu. Janet chitaurira dare nyaya yamabezi raCrispin Pamusoro imambo. Nyaya yatauya nayo mudare inyaya ya Tinos Ndimu akashayika gore rakapera musi wa19 June 2024. Pakashayika ihanzvadzi yangu inini. Crispin Ndimu ihanzvadzi yangu. Saka pangoita kakusanzwisisana pakutaura. Saka toda kuti tiyananiswe nedare. Hatina hedu kutadzirana. Asi toda kuti dare ritienzanise. Nyaya yedu yakamira yakadai so. Hanzvadzi yedu uyu akashayika mukadoma anonzi Tinos Ndimu. Takaudzwa kuti akafa nepoison, anga amwa poison. Zvadaro ndobva tagara gore rinori pamba pavanga vachigara paakafira. Pamba panga pachishandiwa nemudzimai wavo. Ivo vanga vane stand yavo kukadoma asi vakafira pamba paishandwa nemudzimai. Vafa kudaro ndobva avigwa nehembe dzake zvichinzi munhu amwa poison. Pakabva pauya amai vekumba kwaigara muroora wedu zvikanzi muroora wenyu akatiza kumba kwangu asisipo. Saka ndandikumbira kuti muye mutore mota yehama yenyu nekuda kwokuti iye ndakuona pafoni yake haasi kudaira ko haasi kuita sei haasi kupinda. Saka musha wangu unenge wakatosviba vaimutore mota yehama yenyu zveshuwa. Pakasvika amai vavo hanzvadzi yangu avo vakabva vasvikawo pamba. Uyu akabva wasvikawo pamba ndobva tasangana pamwe chete paipa ndobva vataronga zvakanaka. Motikari iri kunotorwa zvakanaka. Ndobva yanotorwa motikari yeyi ndobva yauyiwa nayo kumba uko. Tagara mazuva mashoma shoma tanga tatomhangarirwa mudare kukotu. Hanzi takatorera muroora motikari zvine chisimba. Tine imwe motikari yainzi takamutorera futi
inova moto yehanzvadzi yangu iyi akainyoresa kuti anditi kumupromisa kuti kumutorera imba zvisiri izvo. Mushure maunge takatambogara semhuri tikati pazvinhu zvasiyiwa nemufi semunhu anga ane mhuri yake, ane mudzimai mukuru mudzimai mudiki. Saka zvatichaita isusu tichiwirirana takagarisana so tese takadai nemadzimai avo ese 2 emufi akafa nesu hama dzacho. Tikati pazvinhu zvemufi izvi stand iri kukadoma sezvo kumaigara muchimbonetswa nematsotsi angakutaura nayo iyoyo kuti ava varapa. Sezvo imimi manga muchigara muchinetswa uku kwenyu hakuna kuchena uku, toda kuti stand iyo itengeswe iyo. Moya motengera kuno kuChegutu, matengera kuno kustand kuChegutu. Iyi mota iyi totengesa tovakisa imba iyi, asi imba iyi toda kuti tiise muzita remhuri yemufi uyu. Toisa mazita ekumudzimai mukuru, toisa mudzimai mudiki, mese pamwe chete toita sei tokunyoresai. Ngatora nguva refu kuchitsanangura dambudziko. Mukadzi wakawatomuna wakafa ndari papera ngatipenyu ndini umwe wacho chipiri ari Vana sisi vacho vari panapa, iyo ari kubvira kundikana kuna sisi vacho. ari kupi sisi wacho Varipo panza. umwe wasirei panza Richi. Ikamirire munhu zvokuti zvinonzi chii kana chitora zvinhu. endai apo mama. Kanoda ngawai pakata. Endai pacheya iri pakati pemasekitari angu apo iyo. Kana apa zvigari makubata wasi Ipapo muteerere nyaya dzemunhu hama yenyu muchinzwa. imi mati muri hanzvadzi yakafa Inini hongu kwavo chichanzi yacho akafa ava ndamai kwavo vakunext wacho moningini Umufi. vana vacho vari vana vemufi 2 vana mama vavo ava 2 vari ukwe ava vamaiguru ava vane vaviri vese varipo vana vavo. varipo zvavo Panapa. Chekutanga chatinoda kuti mutibate zvakanaka, hatina kuuya kuzogova nhaka yenyu. Handiti ka pane zvinhu zvatisina kufara nazvo, zvekunzi munhu akavigwa nehembe dzake. Kana tichitaura nyaya yekuti munhu muri kutaura kuti ane vana 2, ane vana 2, motora hembe dzake munhu iyeye mocherera pasi. Munhu wamuri kutaura kuti ane vana vake, kana maisema kupfeka hembe dzake maidzitora modzipa vana vake. Chii chakaitisa kuti mutore hembe dzemufi dzichererwe pasi? Uyo muning'ina, uyo mukoma varipo. Ipapo ndo pane nyaya takati no, kana tichizonzwa zvinhu zviri munyaya iyi tingazozvinzwa nokuti mama toendesana kumataro iro dare hombe kudarika rino, handiti? Asi isusu manje tinotora nyaya dzedu nyange dzikaenda kuSupreme Court, tikangoona chete kuti pane nyaya dzedu dzechivanhu tinodzitora totoya tokurukura nezvadzo nokuti dzaparwa mudunhu medu. Isusu mubvunzo wedu unoti munhu arwara afa, hapana chipomerwa, munhu iyeye ofa ochererwa makuva, iguva rinenge rakanyanya kukura zvakadini, katozotorwa nezvinhu zvake munhu zvobva zvatoiswa nomuguva nemuguva. Ndonyaya yekutanga inoda kuti ndizoziva kuti munhu hawo heya akafa nezvakati, heya zvakafamba zvakadai. Titsanangurirei, mufi afa akafa sei? Chakakupai kuti mutore mbatya mhai kuti mwana avigwe nembatya dzake chii? Akaitwa postmortem here. Chii chakaitika ipapo?
inini pazvakaitika izvi ndanga ndisipo Idzai voice tinzi. pamusoro imambo inini pazvakaitika izvi ndanga ndisipo ndanga ndiri kuSouth saka ndakafonerwa nemwana achiti Tinozi arwara zvokuti foni inini handina kuibata makuseni wawo ndakasiya foni iri kuchaji saka munin'ina wangu akazofonerwa ari kubasa kuti kumusha uku hakuna kumira mushe Tinozi arwara asi Tinozi afa saka ndaishanda kwandaishanda saka munin'ina wangu akabva adi auya pabasa pandaishanda kwakumanheru ndakutorongedza zvinhu zvangu kuti ndakuenda kumba ndobva ati sisi makurongedza here ndikati zvikanzi kofoni yenyu ikoku ndikati ndaisiya kuchaji zvikanzi hoo saka iri kuchaji regai ndimhanye ndodi aida kuti ndisakukurumidza kudii kuzviziva kuti ndo zvaitika ndobva amhanya kunotora foni iya ndobva tagara ndobva akazonudza zvikanzi vakoma motoshinga mumusha uku hanzi Tinozi ashaika ashaika aita sei zvikanzi angorwara hanzi amwa mushonga zvadaro ndobva ndati alright saka inini ndiri kuuya kuko chiregai kudii ndiri kuuya ndiri kurongedza ndiri kuuya ndozonzwa zvikanzi vanhu vakutorongedza vakutodii kwakuswera mangwani vanhu vakutoita zvekuti munhu anovigwa aiwa musarega kuti munhu avigwe ndoda kuti munhu aende kupostmortem handisi kuziva kuti chii chaitika kuti munhu ndiri mubhazi ndichitouya zvikanzi aiwa Tinozi haana kumwa mushonga ndakabatikana ipapo kunoku ndauya kunoku ndakasvika vanhu vese ndakavaudza ndikati Tinozi haana kumwa mushonga ini ndiri kuzviramba Tinozi haana kumwa mushonga Tinozi munhu anga achizvirongerera zvinhu zvake achironga zvinhu zvake kutoda kudai onzi amwa mushonga haana kumwa mushonga Tinozi apane zvaita saka ndo nhau ipapa kuti ndizoisvisa kunoko mambo inini ndakazosungiswa nekuda kwokuti ndakanotora motikari kunze kwokunzi ndanzi uyai mutore motikari yemwana wenyu saka ndakazonotora motikari ukuru ini ndataura kuti zvinhu izvi hazvigovewe hazvitorwe nemunhu wani nekuti vana ava vakadii varipo 2 uyu 2 uyu 2 saka zvinhu hazvigovewe vamwe vasingazviwani saka ava mai ava taiti tikagara kuti ngati kuti vana ava vawanawo zvavanowana ava vawana vototanga kuchema kuchemera daka kuchemera zvinhu daka inonzi godo rechipari remunhu afa vamwe ngavazviwanewo kavana ndopane shungu dzangu ipapo saka imini mambo ipapo ndopari kundirwadza hamusati mandipindura chandiri kuti hamusati mandipindura mwana avigwa apo muri kuchemera maproperties kana kuti muri kuchemera midziyo yake muri kuchemera chii ndozvamuri kuti mukataura neumwe mukadzi wochema ndiri kuti hembe dzemufi chipini ichocho ndochandakakusungirai kuti muye muno mudare hembe dzemufi dzakaiswa muguva mbatya dzake dzese naiye mufi isu tichiti mufi kana afa hembe dzandinadzo ini ndedzekuti guva racherwa 6 feet mukutanga kudziisa pasi kudai dzinofusira guva rese kubuda kudai kweini mozondiisa kupi hembe dzakaiswa muguva kunzi muvigei nehembe dzake zvakaitirwei ndomubvunzo wandiri kuda kuti upindurwe pano ndiani pakati pemukoma nemunin'ina akapa musasiye mai vachishupika nenyaya ndosaka yakanzi family dispute vanga vasipo paakavigwa pamusoro yedare pazvakaitika izvi mama vakanga vasipo asi pana paina mama vadiki munin'ina wavo akanga aripo
Vaitwa zvinhu vanhu vese family taiwirirana basa richiita raitwa rakatungamirwa nasekuru nguva zvino, asi vaitanga vakonsaunda tese tichiwirirana. Sekuru chiya yanzvadzi yamai, yanzvadzi yenyu yerambuya vekwababa ndizvo ndakambobvira ndataura navo. Uyo ari kusimudza robereka chisi. Iwe Alright, ya pamusoro chiitiko ichocho zvechokwadi isekuru vanonzi vekwamudimo, but isusu hatinyatsi kumbonyatsovaziva kuti vanofambirawo sevana kana sechi takangovaonawo parufu ipapo sekuru ivapo. Asi ndanga ichiti ndikatsanangudzira mukoma patikanotora bhodhi, mukoma wakuru patikanotora bhodhi ukadoma, ndaiti ndikataura nainzi ayo nyara romwana mudiki hapana chaunotaura, ndikatatakura kapu inoonekwa kana tizoenda kupostmortem kana kuchimwa Dr. kapu ionekwe nekufa kwaita mukoma zviongororwe kuti mukoma vafa sei, mukoma wazotanga kushupa neni toita sei ticharwisana ikoko. Saka sekuru vakutaurwa namukoma ndovakazoti aiwa iwe nyararo romwana mudiki pazvese uri mwana mudiki. Tamota taakusvika tichienda kwatogara kumba tichibva kukadoma nebhodhi takura nochengetedza mufi. Ndobva ndati ko tingazoita ngehama yedu takuirashirira takuisema nekuti yafa. Handika aende kwakaungana vanhu kumba sezvinongoitwa vanhu, munhu oitawo big board view pamba ozobva pamba achienda kumakuva zvikanzi aiwa hazviite natete vamwe vasina kumbuya namukoma iwe nyararo romwana mudiki handei straight tinoviga kumakuva. Ndikati ko zvinhu zvabuda kuti zvese tinofushira izvi tingatomuviga here nezvinhu zvake zvese. Ndakatozoramba tikukadoma ndikati mafoshoro neizvi zvaashandisa zvechizvi mungazitosara ndakaita zvenhatu ndida kutoita zvekutorwiswa namukoma ngazongopedzana nanyarara semudiki. Asi handa kungofarira nechiitiko chakaitika ipapo. Mubvunzwa namambo hamuna kuupindura. Zviri kunzi baba zvakaita kuti mbasha dzake muzifushire naye pamwe chete chii? nokuti isusu tinoti munhu kana azvisungirira afa nekuzvisungirira. Handiti ndopanonzi aiwa munhu azvisungirira uyu amungatore muvigei apinde mumusha pane chiga chiripo chakonzera. Imimi wenyu wamakanoviga nembatya dzake ndoda kuziva kuti chii chaitika. Ndomubvunzo wangu chete pamusoro vedare chakaitika pakashaya mukomana uyu. Ini ndandiri kubasa kana ndakangofonerwa kuti mukomana ashaya kukadoma kukanyemba. Ndobva ndafonera adzimai vangu natete ndikati tete ndafonerwa endai munoona kunzi kwashayika mukomana muone kuti chii chakonzeresa chikonzero. Izvozvi pindai mabhazi mumhanye muende munosvika papozisheni pakashayikira mukomana. Tete vakakwira ndofuka kukanyemba kunotyisa kwekumakorokoza vakafamba netsoka svika vasvika vakasvikawo polisi itoripo yekukadoma yakatomira akatoti hama dzacho zvamasvika maita zvakanaka. Vakasvika tete nadzimai vavo. Mapurisa akatora statement zvikanzi toda kuti tikapedza nyaya yega tomboti ndokubva vanzi nemapurisa akapedzisira kudya chii vachibvunza adzimai vacho. Adzimai vacho vakati pane kapu yavapedza kumwa drink, kapu iyi yeplastic. Vakatora mapurisa akanhuhwidza kapu yezva ndiri kunwa mushonga wakashata wakaita kunge sewekoto poison. Mofuka kuti munhu angararame munhu anwa nekapu yakadai so. Kubva kapu ini pandakazoenda kukadoma ndakanoiona kapu iyo wait paine 1 to 2 days zvaitika asi kapu iyo yaingonwiwa sekunge mushonga wecotton like ipapo. Saka pakatakurwa bhodhi ichiendeswa kumochari kukadoma papaine smell yakanga iripo yairatidza kuti pane mushonga uri dangerous anofanira kunge akanwa mukomana. Tichienda kumochari smell iyo yainzwika zvakare. Mapurisa namotizheni vakatotaura kuti pane smell iri kunzwika panapa. Ati haizwisika kuti mushonga wacho mushonga rudzi. Anyway no ngatingoita basa. Ndo zvakaita kuti tikonzi ndo zvakaita kuti takasuspecta kuti munhu akanwa mushonga. muri kususpecta mutemo kana maita suspicious pamunhu chii chinofanirwa kuitwa.
vaifanira kuti vapostmortem. chii chakaitisa kuti postmortem isaitwa? Chiregai ndirongedzere postmortem mambo. Postmortem mapurisa paakasvika panzvimbo akanyora kuti anofanira kuenda kupostmortem. Munotakura bhodhi yenyu nini. Postmortem irikuitwa kuHarare nekuBulawayo. But pari zvino pane backlog iriko kupostmortem kuHarare. But zvinogona kutora 2 to 3 months. Mune mari here? Inhema dzavo mapurisa enyu ayo. Hongu ipapo. Vakati mune mari here kuti munokwanisa kutakura bhodhi yenyu tiende kupostmortem. Mushure mekunge tabva kuChegutu pakashayika tabva kuChegutu tinotora bhodhi. Ndakabvunza vanin'ina vangu vesa kuti varume ngatiitiranei toda kutora bhodhi. Ngatiitirane 100 asi kana muine request wenyu kuti tokwanisa kubvisa kana 120 kana 140 no problem. Asi ini ndasuggesta kuti ngatiitirane $100 pamunhu wega wega. Ndakabvunza munin'ina wangu akati haana. Ndikabvunza hanzvadzi yangu ikati inini handikwanisa handina mari. Chandokwanisa kuti ndienda kuna kansera kune makofini ana kansera anopiwa nevanhu vemusangano. Ndozvandokwanisa kuita. Inini changofasilita zvekofini ropiwa nakansera. Izvi zvenyu zvandizvigoni nehanzvadzi yangu. Vatati aiwa kanzvadzi kune zvinhu zvakawanda zvinodiwa patichafamba. Tichasangana nezvinhu zvokuti pachadiwa kana postmortem kana kuti chii. Saka tofanira kuti tiveka mukamari toona pekutangira. Hanzvadzi yangu yakati handina. Kubva kwabvisa inini nemunin'ina wangu anonzi Chamari kuHarare nemwana nehanzvadzi yedu yekuHarare imo. Ndo zvakaita kuti ini ndakasumuka inini nemunin'ina wangu anonzi Chama tichienda kuKadoro. Mari iyoyi yanga isikatokwani kana taida kuti tinotenga kofini nokutakura mofi. Tiri kuroad yekuenda ikoko ndo pakanzi nekubasa kwake pawakafona nekwaboka akati aiwa isusu kofini tokwanisa kuprovide munoenda motengesa makofini motora any kofini whatever price yamungatore rinotora rinodhura racho tinobhadhara. Grocery tinotenga. Chatuma munhu tanotora grocery roenda kuplaza. Inini enda munotora kofini nezvese ndati tese taisita kuti munhu uyu ihamaka hatisi kutaura zvetsuro yatinobvisa ura todya nyama. Tiri kutaura zvemunhu akatoraswa izvozvo. Tinoda kuenda panhau yekuti hama yafa zvisina tsarukano. Munhu uyu ihama yenyu kuti munin'ina wenyu. But panotori nekampani yakati endai munotsvaga bhokisi ramunofunga kuti ndorinodhura iroro racho. Vaitadza here kutakura munhu kuenda naye kupostmortem eze kampani? Izvozvo vakati havaiti. Vanokwanisa kuti mbombera imi taura imi muri kuunza ro pamusoro imambo ndoda kuti ndimbopataura vepapo. Inini zvandikaita pakasvika manager wakwaboka vaishanda kumaini kwaboko. Nguva yavakasvika ndakaenda ndikanotaura navo ndikavakumbira ndikati maita zvakanaka makurumidza kusvika bhodhi isati yasvika itoenda notorwa kupi kuKadoma zvekuti mota dzaenda kuKadoma hasati dzaita sei hasati dzasvika. Takati nechikumbiro chokuti mutibatsire nemari yekuti hama yedu iende kupostmortem nekuti apa chanetsa apa ichi imari. Munhu wese arikoti inini handina mari inini handina mari. Zvikanzi haisi nyaya mari tinayo. Ndopakauya muzukuru wedu zvikanzi aiwa ipapo takutopakata pese papo pemapostmortem nekuti paitwa mainvestigations yenyaya dzekuti pane nyaya inogona kungosungisa vanhu vakawanda. Saka pepostmortem pakatiwo nemuzukuru yeye achitaura nevanhu vekwaboka vaivayo. Ini takabva tatobva pamotikari paipai tobva tatosunguruka. Muzukuru uyu mwana wani? Mwana watete hanzvadzi yababa. Kwanika ipapo anopinda ipapo pakudii? Ane mutupo mumwe chete nemi here? Kochi That's what you are part of. Apa. Still, amupindura zvodwana mambo. Mambo arikuti chikonzero chakaita mbasha vigwe nadzo. Handiti? Imi kukura kwaimese makamboona munhu anobigwa nembasha here. Saka apa ndozi kubvunzwa namambo saka ndakuchedzai kuno. Chikonzero chembasha idzi. Utazobigwa burisai pachena chikonzero ndochikudwa namambo. Musatsamwise daro. Nawe yekuti azovigwa nehembe pakaita nyaya yekuti hanzi amapoison. Hanzi saka munhu akamapoison anovigwa nezvinhu zvake zvose.
anovigwa nazvo. Akaona kuti munhu amwa poison ndiani? Inini papa ndizive ndakatomubvunzawo maiguru vangu. Maiguru vakati inini handambotaura kuti hama yenyu yakamwa poison. Ndikati ko saka wacho akataura kuti akamwa poison wacho ndiani? Zviwanza hama dzake ndo dzakataura kuti munhu akamwa poison. Ndikati hama dzacho ndedzipi? Isusu hatizive kuti munhu akamwa poison. Ndinoda mombe 3 nehwai yekuviga munhu nembatya dzake musina chikonzero chamuri kugona kutiudza pano. Saka nyaya iyoyo kuti ibude zvakanaka, ndiani ane maresults ekuti munhu takanomurasa uyu nekuda kwekuti akanga amwa poison? Poison nekuti maona kapu postmortem muramba muchirambire postmortem. Zikuru wacho aneramba postmortem kuti hazvichaitwa. Asiri werudzi rwenyu. Postmortem chinhu chiri under police, chiri pasi pemapurisa, chonzi hatina mari yekuti tizotakura munhu. Makazviona kwani zvamunotaurira panapa? Munhu aurawa kana kuti munhu muri kufungidzira kuti munhu anodaro aurawa, munhu iyeye mafunga kuti munhu anenge aurayiwa, handiti imimi munongotaura kuti tinoda kuti aende kupostmortem. Angadai ariko nanhasi kana kutouya kuno kwamambo kuti mambo tina hama yedu ine mazuva yafa, chatiri kushaya imari yepostmortem, but tinoda kuti hama yedu iende kupi? Kupostmortem. Kwete kuita vanhu vakachenjera mumuri. Wozvonokubatisai moto wandiri kutaura panapa. Hambude. Komota manje nedzimba dzamuri kurwira makadi kudzitora makanodzicherera muguva make semunhu akamwa poison. Makadi kunodzitora makanodzicherera muguva macho. Zvamakaita mbatya dzake. Takatozvibvunza izvozvo. Wamaibvunza ndiani? Ndichibvunza bhuti vachiti chii? Vakati takatobvunza ndina Sabhuku Majaira pafoni yaSabhuku Majaira ndichitotaura nabhuti mushure mangu vanditi ende munokumbira kwaSabhuku kuti hama yedu tiye kuzoiviga kwakavigwa baba kupi kwaNiva. Ndobva Sabhuku Majaira ndobva vabvunza vakati ko chaitika chii? Hama yenyu chii chaitika? Zvikanzi ari kufungidzira kuti amwa poison. Saka zvemapostmortem mukadzi murume achirwara nani? Haana kurwara. Akangonza afa. Ai nani? Angari mudzimai wavo. Titaurirei mama imi. Mamba pake panga ipapa pacho nepapa. Zvakafamba sei kuti muzopasisana manje kuti ngatimuvigeni hembe dzake makanga maane ashwarenze kuti amwa poison? Poison makanga muinaye makamuona achimwa poison? Inini chakaitika ndechekuti murume wangu kuzoshaika paakaita akanga ari kubasa, atoita 2 weeks ndisinaye pamba ari kubasa. Saka musi akauya akazosvika pamba kuma 10, asi vakamuona kuti akasvika kuma 10 dzeusiku. Varo vakamuona vakati vakamuona kuma 6 PM zuva rakoi achitenderera mugiraundi nemota, achimhanya achitenderera mugiraundi nemota. Ndobva azosvika kumba inini kuma past 10 dzeusiku. Saka akasvika akanoka padhoo. Anoka padhoo semunhu ndaiva ndega ndichiziva kuti mwamba ndakanonoka kudai. Ndobva anoka futi case 2. Paakazobva ipa ndobva anonoka pahwindo. But mai mungu ndivhurire dhoo ndindadi ndasvika. Saka pandakasvika padhoo ndobva ndavhura dhoo. Ndobva asvika achisimudza mubhedha nandakatora nevana pamberi. Ndobva asimudza mubhedha. Saka ndikuda kutoenda kuna baba vangu izvezvi. Kuna baba kupi kwamunoda kuenda? Svika ndikuda kuenda kuna baba vangu. Kuna baba vangu wakuziva ndoda kuenda kwaNiva kuna baba. Mukutaura kuti munoda kuenda kuna baba, baba yenyu akashaika rini? Inini baba yenyu ndakaroora nemi handivasiyi. Ndakaona baba yenyu ashaika. Zvikanzi kana usingadi unoita musara enda kutoenda. Apa vanga vasiya kusvika kwavakaita pamba havana kusvika nemota, vakasiya mota 500 meters away kubva pano. Ndobva vanditi inini ndoda kutoenda kana usingadi izvezvi unosara enda kuda kutoenda. Ndobva ndati kana apa patiri kugara pabasa kuti tibve pamba pevanhu vasina kuzviziva kuti tabvirei kana kuti takubva hazviiti, todi tozoenda mangwana. Vakaramba vachiti ndoda kuenda kana usingadi urikusara. Ndobva ndati alright, saka mubhedha wacho wamunoda kuenda nawo munotakura nei? Mota yekubi? Zvikanzi mota ndaisiyawo kumbedha ndotakura. Ndikati chihandei tinotora mota yacho tise mubhedha pamota tiende. Ndobva vambogara pamubhedha vachifemerera.
ndokuisira chikafu here vakanditi aiwa sadza ndabva ndadya basa ndiri right ndobva ndati alright chande tinotora mota yacho tise mubhedha tiende ndobva tafamba taenda kuenda vasvika ukapinda mota ini ndobva ndapinda ndobva kadhiraivha tichisvika pamba pane zidombo rakadai so riri paseri pegedhi ndobva vanditi mota iri kuramba kubata mabhireki vakananga dombo iroro ndobva ndabata steering ndobva ndanzvengesa dombo riri saka kumberi uku kune zimuti riri kusaidi pamba padaishanda ipapo apa pane chibracelet chakavakirwa ipapo kuseri kwezimuti uku kune chitrenchi chine chikreb chinomwira mombe ndobva vananga futi chistubhu ichocho chine chibracelet chakavakirwa vakachinanga vachiti mota iri kuramba kubata mabhireki ndobva ndaramba ndabata steering kusvika ndanzvengesa mota yekusvika yasvika ndobva yamira yakatonomiswa nemba kudai somota imba yakatodiri payakarovera yakatodirika so saka tasvika ipapo instead yekuti vabude nedhori kusaidi kwavo vakabuda ini pandakabuda ndobva vabuda nedhori passenger kusaidi kuno ndobva vakotama kudai ndobva varutsa asi chavakatanga kurutsa ipo vakarutsa sadza nemavheji ndobva ndavabata ruoko ndikati mukoma chii chaitika zvikati handisi kuziva ndobva ndavabata ruoko vachisvika pafrand vauda kupinda mba ndobva vapfugama futi ndobva varutsa futi ndobva ndati madyei mambodyei zvikanzi andabva ndadya mubasa ndobva tapinda mumba ndobva tagara vakanditi inini zvokurara panapa ndisi kuda ndoda kuenda ndoda kuenda kumba manje kuti tibve pamba pevanhu usiku uno hazviiti ndobva vapinda ndobva vabuda mubedroom andatakagara ndobva vapinda mudaini vapinda mudaini ndobva vavhura mukicheni kuti ndobva vatora dhiringi ranga 5 liters repinch ndobva vadira dhiringi riyamukapu ini ndobva ndavatevera ndobva ndati sa muri kunwa dhiringi madii kuti mudye sadza zvikanzaiwa rega ndinwe dhiringi ndirari dhiringi roro ndora vakatora vakanwa vapedza kunwa dhiringi roro kapi yachona ndiyo kunzi yakazotorwa nanobva ndobva vatapinda mumba ndobva tadi ndobvatarara ndobva vanditi inini panapa ndichada kugara ndoda kuenda kupi ndoda kuenda kumba ndobva ndatovasofta pendikati aiwa mangwana tomuka tofonera varidzi vepanapa tozodi tozorongedza zvinhu zvedu tofamba toenda kwacho kwamunoda kuti tiende ndobva tarara paya kuzoti kuma past 1 kuma 2 ndobva vakatanga kudedera asi mapindwa nechando here ndikati mambodyei uye mambonwei chaita kuti murutse kuda vairutsa chakaita chisiriri like zvikaingoita zvimasiririso ndobva ndakati saka muri kurwara saka nguva yavakatanga kudedera kudaro anhu autombozitora serious kuti nditi mumwe wangu kwakutodi kwatokurwara saka ndazoti kwatoo kumapast 3 to 4 vakabva vanyanya kudedera pamwe munhu apindwa nechando handisi kuziva chichiri kuitika rega nimirire kunze kuti kunyatsochena ndikuwana kuti ndiwana rubatsiro kuti munhu aende kuchipatara kuzoti kumapast 5 ndobva ndakamuka ndichifonera abamini vari kuharare bandiramu ndobva ndakati mukoma wenyu kuno ari kurwara asi akasvika nezuro manheru kumapast 10 ndonguva dzakapindamo ndobva vanditi vari kurwara zvakaita sendati vari kungodedera vakati vari kukwanisa here kutaura ndikati arega ndimbozama kuvapa chifoni mutaure navo asi pavaitaura navo ndikatovati bamukuningira wenyu ada kutaura nemi vaingoti he bamuchamoti mukoma muri seuti he vanga vasingachakwanisi kudi kutaura vachingodedera ndobva ndabva pamba ndikaenda pane imwe shamari yavo yavaitamba nayo saka ndobva ndavati ndasvika paya ndobva ndati baba ndikukumbirawo muuye shamari yenyu yakauya ndikukumbirawo muuye muzondiperekedza kuchipatara zvaari kuita handisi kuzvinzwisisa munhu ari kutorwara vakanditi akasvika nguva ingati akasvika nezuro manheru kubva kubasa ndobva vanditi chiine munosana kugadzira vakanditi mota yacho ine fuel ndikati mota ine fuel ndoda kuti mundiperekedze kuchipatara ndiende nomwe wangu kuchipatara ndobva ndasvika ndichisvika ndichitosvika ndichibva kuno vachedza kuma7 dzaakutoenda kuma28 ndichibva kwamhiki kuno vachedza ndichisvika ndikuwana vati bamukuvatoshaika ndo mafambiro akaita nyika saka pakazouya mapurisa vachitorawo statement vakatora nemarutsi achona vakatora zvese papasina ngaangatombonapo kuti imwe shamari yangu andaitamba nayo ndiye akatouya pakorobha ipapo mapurisa akatopukuta nemarutsi anga ari mumota imomo vakati toda kudi
toona kuti iri muri kufungidzira kuti paakasvika panapa akadya ndikati chepaakasvika panapa akaramba sadza asi nokuti vakatobvunza kuti ko arutsa sadza sei ndikati paakasvika panapa akasvika panditi inini kubasa ndabva ndadya ndotoo saka ndobva vapinda mukicheni ndobva madhiriki ndobva nditi dhiringi racho ravakanwa vakabva naro here kana kuti ndikati dhiringi ravana kubva naro dhiringi rari kumba dhiringi rachitotakurwa nemwana kuchikoro ndobva vanditorera dhiringi rere ndobva vanditi inwa dhiringi iri ndobva ndatora dhiringi rere ndobva ndani vakatonditi dira mukapu yaamwira ndobva ndatora dhiringi rari mukicheni indire ndobva ndadira mukapu uya ndobva ndani ndobva vati saka mukuda kuti munhu aitwe sei inangu kushaika kwaita munhu wangu kana kurwara kwaita handisi kukunzwisisa ndoda kuti vaitwe postmortem saka zvokuti ndizoziva kuti vanhu vakangoti andikai ngatingoti anwa mushonga nokuda kutaura kuti asvika panapa akanwa dhiringi haana kudya sadza saka vanhu ndo statement ravakashandisa vachiti andikai tingoti munhu anwa mushonga asi nizvokuti akanwa mushonga haana kuona mushonga waka akabva kwaakabva pakatangira chirwere ndobva arutsa sadza nemuriwo. Sei vanhu vasina kutora pfungwa yekuti zvichida murume uyu paabva kubasa uko ndokwaabva akaberekeswa, saka tinoda kuti tione kuti chadya hama yedu chii. Handiti makatora kapu imi ndobva madirirwa dhiringi mukapu yacho iri kunzi pakanga paine kapu apa ndobva maimwira imimi dhiringi racho. Handiti iwe kapu wakatora yavakamwisa dhiringi racho, saka sei taida kuti tizomhanya kuti dhiringi pabanga ndoratakura munhu. Handiti mapwana tese taifanira kungokadzika kuti hama yedu ngaiende kupostmortem. Full stop. Ndo vanotaura kuti munhu afa nei, kwete kuti mupurisa anotaura kuti munhu afa nei, asi mupurisa zvaanoita anobvunza imimi veukama kuti muri kuti toita sei, nokuti hapatungamirwe nemupurisa ipapo, panotungamirwa nehama dzake dzemufi. Pamusorere dare takaudzwa nepolisi ukadoma pane mochari kune polisi kanzi kana musina mari yepostmortem kana muinaye zvozitakurai godhe imwe ndepostmortem tese tana tisina mari takagara pasi. Hamutaurirwe zvekunge soto, ndopatiri kuramba. Mutemo hautaurire munhu kunge soto kuti kana mune mari takurai munhu wenyu kuita kunge mhosva. Marights evanhu kuti kana muda kuendesa munhu wenyu kupostmortem munoendesa kupostmortem otochengetwa kumochari uko. Ivo mapurisa ivo pachezvavo ndio vanoita nyaya iyoyo. Handiti mapona kana pane pamunodiwa kunzi mubatsireni paripo, but ivo pachezvavo ndio vanotokuudzai kuti munhu wenyu uya tiri kumutakura hendei naye. Imimi pasina chenyu chamabisa hatidi kutungamidzirwa mashoko iwayo, nokuti kana mupurisa aripo aitaura zvinhu zvakadaro mutemo unoramba, hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mapanzo postmortem ibasa remapurisa kana munhu asina kufa zvine tsarukano. And imimi hama dzachona muchigutsikana kuti hatisi kufara nekufa kwaita hama yedu, mapurisa voita basa ravo, kwete kuti paite kunge paane soto yekunzi kana muine mari. Panoda kunzi kana muine mari hera, kana pakutaura nyaya yekuti munhu haana kufa zvakanaka hatisi kugutsikana. Handiti mapawa ini ndiri kuti mukadzi kufunga kwangu ndandifunga kuti maybe ndimi makaramba kuti haiwa vafa takadhingiringa, saka iramba postmortem ndiani? Inini zvakatonetsawo nekuti mapurisa akandibvunza saka imukuda kudini ndati ina hangu nemarwariro aita umwe wangu nemashakiro aita hazvina kundisunungura ndikuda taitwe postmortem, asi ndakazoona zvakunzi ndakunda ndiani akanga akaramba kuti aende kupostmortem. Zvokuti nditi ndingati vanhu vakaramba kana kuti ndo vakaramba, ini ndakuti semunhu ane hama dzake, ini nangu semudzimai wake ndakasununguka kuti umwe wangu aitwe postmortem, asi hama dzavo ndo vanhu vandaifamba navo ndisekuru vavo vari kutaura kuti vanga vasipo nabamnina nabamukuru nevamwe bamunini vanga vari kuharare navatete vacho vasina kuuya, ndo vanhu vandaifamba navo. Ava vanhu vari apa vese havanogara kupa? Ava vanogara kuwanika, ava vanogara muno. Vese vanogara muno. Imi makanga muri kupi pamaifonera munhu wekuharare ava vari pa?
nhamba dzamai dzandakanga ndinadzo dzanga dzisingachaiti since mai vanga vari kusouth africa. Nhamba dzatete ndakatozodzipiwa navatete vasipa. Nhamba dzavo tete havandandisiwa. Saka nhamba dzabamnini vari kuharare nabamnini apo dzandandinadzo nedzabamnini. Dzamai dzandandinadzo dzavaishandisa vari muzimbabwe dzatisaiti since vanga so nhasi mauya mudare mai vakanga vari kusouth africa munogona kunge mai vatsanangurira nenzira dzakasiyana siyana. Mai muri kunzwa here mafambiro akaita nyaya yemwana wenyu sekubvunza kwamakanga muri kuita kuti ndingabatsirika sei munyaya yemwana wangu? Muri kunzwa rondedzero dziri apa? Ndo mamiriro adzakaita. Inini mhosva yangu chete ndeyekuti kana munhu pasina akakuudzai kuti amwa nepoison munofanirwa kuripira dare redu. Chipini chamakatiitira musha medu chekunoviga munhu nembatya dzake pasina chikonzero chamuri kutitaurira. Hapana dhokota pamuri aikuudzai mbatya dzemufi dzakaisirwe muguva kunzi muvige nezvinhu zvake zvese taizviona mumapurazi kunzi haana hama tainei neuwachi nechii kana anga nekamera gumene nemakamera nechii zvese zvofusirwa munhu ingi muguva. Ndozvamakaita imi vaning'ina vachona nemadzikoma muripo, hanzvadzi dziripo, vazukuru varipo vanofanira kupuwa mbatya dzemupi. Motora mbatya dzemupi munovisa muguva. Ndava yei? Taura itete. Nditokumbira bambo ipapo muchibatsiro nokuti isusu taingonzi nimi muri wadika pana chamunotaura. Tikangoda kuti titaure taingonzi nyararai. Zvokutoti mukoma apo vakafona chiti ende munotaura nasabhuku. Tiri kuuya kuzoviga muning'ina uyu kwaMifu. Ndakabva ndanotaurawo nehanzvadzi yangu nomwe ari kuHarare. Tikati saka patoita sei? Pamba chaipo pababa papadongwa hapana panoda kuti pagadzirwe kuti vanhu vanoungane papo hazviite. Ndobva mumwe hanzvadzi yangu ndobvatayo ende munoona pamba pangu munotaura nemudzimai kana pakasununguka kana pemuning'ina uyu padhuze nepadhuze vakabatana kudai so. Mungoona kuti ndepapi pakangonaka kuti vanhu vaungane ipapo. Takabva vanhu vakabva vanoungana pehanzvadzi yangu iyi. Ini ndakatoya ndikatoshungurudzwa ndikatotanga kupopoterwa zvokuti ndakatombopomoka ndikabva parupi papo ndichonzi musha wakasviba wemukomana uyu hapafanira kuungana vanhu pamba ipapo akaroora vakadzi vakawanda. Kuroora vakadzi vakawanda kusvibisa musha. Hanzi pakasviba. Kunodarika kunoviga munhu nembatya dzake. Hanzi pakasviba pachemero munhu. Ndikati kwainini apa mhosva yandaita ndei kana mimi maunoti mimi apa paite inini chingochinja muende kwacho kwamuri kuda kwacho ikoko. Zvikanzi watokanganisa imhosva hombe watoita iyoyo. Tinana sekuru pana pari kutungamirira panapa. Ndibhudhi wangu vachindudza. Sekuru ivavo chii sekuru ava? Ndibaba venyu here? Ndino bhudhi ndovanonyatsovaziva. Ndisekuru vapi imi vakuru vasingazikamwe nevamwe vana mumusha menyu? Dare pamusoro pedare ndikuti unyatsotsanangudza ivo kana vasingafambira hama inzwai imi vakuru imi musati kana muri kumba kwenyu kutodzidzisa vana chivanhu kunenge kwakatokosha kwete kuti kana vasingafambire hama. Tiri kuti isusu sekuru ava ndevapi notinovada kana varivo vaikumisilidhai vari sekuru vachikupai kuti munoti hama yangu yafa handisi kugutsikana kuti hama yangu yafa sei imobatana naiyeye otungamira kuti vigai munhu. Aiwa tiri kuda kuti kana vanhu muri vana vanyamunhu imimi muri imi mukuru mune muchizikamwa nevana kuti mukoma wedu mukuru ndeuyu musarase vana vamai venyu nababa venyu kana muchiita zvinhu zvenyu. Itai zvinhu zvenyu muri pamwe chete so that kana mapedza kuita basa hakuna anozogona kufungira nekunongedzana nevamwe. Handiti mapona ndati sekuru ivavo ndiani? Ndingati muzukuru wangu ayozorondedzera mai ani ngayozorondedzera sekuru. Aiwa zvinopuwa mukana mambo izvo zvopindurai mambo ndisekuru n'anga here ndisekuru hama yenyu here singazikana hama pindurai mambo kuri kudana anozopuwa mukana namambo kana sekuru nani makanga muchiuya kudare mune mazuva masungwa kudare makambovaudza here kuti sekuru ndiri kusungwa kudare kwamambo nenyaya dzekufa kwemukomana dzakaitika dziya?
vari zvino vakangopesaka kana vari kumagadziro kwazvo vari kune magadziro akuita kwazvo vakati handikwanisi kuya musayamwa postpona nyaya yaisi nyaya yekutombosekerera postponde sekuru venyu tiri kuvada mudare hatidi vanhu vanoti chavo chivanhu vanochichengetedza enova kuti tiri kumagadziro magadziro anoitwa usiku hakuna magadziro anoitwa masikati zvakadai avanoti kuti tiri kumagadziro handikwanise kuuya ikoko kutotsvinya asi vakasiya vakukandai mumoto imi handimapoa vari kukumisilidhai vori kukandai muchoto pamusoro vedare sekuru havana kuti ivo ndo vaka handiyani akaramba kuti hamaende kupostmortem mai makanga musipo tiri kuda kuti mukuru anenge akatarirwa hani muri kundiona ndakadai kunoti kana taane dambudziko kumusha kune vakuru kwandiri handiti vanotungamira zvinhu zvatinenge tichiita tichibvunzana patisina kugutsikana totaura munhu asina kugutsikana chekutanga mutorwa mukadzi uyo handiti iyeye ziso revanhu vanenge vari vana vanyamunhu kana hama yavo yafa mazvinzwa rinenge riri pamunhu iyeye ndiye anoziva kuti hanzva dzedu chii chaitika handiti ngatibvumiranei ndo zvine zvichiitika izvozvo handitika ndiye akatoti ini handigutsikane nekufa kwaita umwe wangu kana tienda kupostmortem yendei handiti yendei kupostmortem vamwe voya vachimhanya manje parufu rwakadaro havatori nei basa nemunhu afa ngatitovigai ngazvakazodai iwewe zvaka hatidaro kana tichiita zvinhu nokuti kana tisina kuzogutsikana hazvina basa kuti munhu akavigwa mwedzi upi kana kuti gore ripi handiti mapaona chinzwaika tatipostponduswa musi wa5 muunganizana mowe pedze nyaya sekuru ngavauye kudaro kana pasina kuuya kudare kwasekuru ndinongobvunza dzadza pati kuti muri kuda chii chamuri kuda votaura vanotaura inini mombe dzangu dzandiri kutaura dzevanhu vanoita zvinhu zvekuda kumhanya parufu ipo pasina kumira zvakanaka mune kuchidzwana itai kuti sekuru vauye kudare ivavo vamusingazive vavo udzai mukuru atore sekuru vake auye navo kudare vatete imi muridzi womurume imi musi wa5 munodzoka kupi kudare chaidiwa apa ipostmortem ezvino vanhu mese mungadai makachena mazviri